ukati ndinogona murayiro vanhu vaichengeta murayiro vane mitsika yavakaita yekutanga the circumcised. Iyo sabata uri kuchengeta kutsingiswa hauna. Watochikora Paulo nobva kuti ukatochikora 1 wachikora yese. 7th day vaizorora, gore rechi7 vaizorora futi. Iwe uri kubata maSaturday but gore rechi7 hausi kuzorora, hauzvigone. Chiona manje, Mwari haana kupa vanhu murayiro vari muEgypt, akapa vanhu deliverance vakabuda, akavapa murayiro vari mugwenga. There is a special reason for that. Ukaudza vanhu vari under Pharaoh kuti Saturday hakuendwe kubasa, Pharaoh anoshadzira kuti zvidhina ngazvikanywe. Zvakafanana izvezvo, ukati Saturday handiende kubasa, ukapinda kambani inoendesa vanhu basa Saturday, rinopera. Rinoperera chechi yenyu iyoyo, kwete zvimwe zvese, rinoperera chechi. Ende chechi yako dzimwe nguva haina makampani manje. Unazoona kuti unopedzisira wakungoenda. Wai kana muri kwaFaro hazviite kuti muchengetai sabata, nekuti naFaro wacho Saturday anokanyisa vanhu zvidhina. Saka Mwari anozoti kana munhu ari pasi pomumwe munhu haapiwe murayiro neumwe munhu. Izvozvo vasana nevakadzi vari kufamba mutauno, woti nguva izvozvi muchiri kutendeka mutauno 6-7 chamakumba, nyange uchitaura zvakanaka izvozvo kuti munhu akasosvika pamba anokubvunza kuti kwani. Hauna kumuroora, haungapiri murayiro mukadzi usina kuroora. Mwari akatoziva kuti kusvika vanhu handavaburisa vava vangu ndopandingavape murayiro, ende zviri izi kuti vanditeerere nokuti ndini ndakavaburisa. Izi haiteerera, ndini Jehovha Mwari wako akakubvisa Ijipita. Usaba, usauraya. Haitangire pakuti usaba, inotangira pareminder yekuti arida kuti usaite zvese izvi ane zvaakakuita. Varesistwe vasagamuchirwe vari mu right place. God is prophetic. Mwari unoziva ramangwana. Why? Nekuda kwokuti kune murume arida kuteera achiuraya vanhu anonzi Herod. Matthew chapter 2 inoti akateera akauraya vana vese vane 2 years and below. Kureva kuti paari kuteera achida kuuraya vana anongoenda munzvimbo dzinoberekerwa vana. Saka ava nokuti vashayiwa nzvimbo zvavo zvachengeteka. Usapane nguva yekuti Mwari vanokuchengeta nedambudziko. Kune dambudziko rakuti ukacheuka rimwe gore uchatasi Mwari makaita henyu. Dai vanhu vasina kunimaka nekundidzinga panzvimbo ino haifaniripo pasina chandakaita. Pane dzimwe nzvimbo dzekuti unozocheuka ukatenda Mwari kuti asi makaita henyu kuti vanhu havandimukire. Nokuti vanhu apa vakaramba pane kwandakaenda kwanga kwakandinakira. Vese vakawana room vakazobatwa maoko, vana vaurawa naHerodhi, but vawana room. Usapane mamwe opportunities in life aunofanirwa kutya, asi esa unofanirwa kupembera. Why? Because the devil kana achiataka pamwe pacho anoataka in a better way or in a good way. Kuti vanhu vadzingwe mugarden vanga vadya uye vaguta. Pamwe pacho hadi nzara kuti upesane naMwari, unoguta zvokuti unozowanikwa wakunze kwegarden. Wakaipa anoparidza rinodyisa, unozoda bata adyawo. So even kune vanhu vanodivorsa kwete nokuti nhamo yanyanya, asi nokuti zvakuita zvakanakisa. Pane nokuti zvikafambira vamwe vanhu anochinja property yese ochinja nemunhu. Anoizona zvinhu zvese ndezvekudhara izvi azvichinja. Nokuti mai Jose ndevekudhara futi. Nokuti kune anotonemba kuti asizvona vakapromoterwa ibaba. Mwari anozova ndiri kudaro unoita pesana. Wakaipa hamuataka nepoverty bedzi. Urugare ichika Mwari namata Mwari. Nokuti atake urugare irimo. Zvikafamba zvakanaka pane zvinoitika, pane imwe attack inouya nokuti zvinhu zvaright. Saka munamato wako ngawokuti Mwari pazvinoita right rambai muine. Nokuti kune zvinorwisa vari palevel iyoyo. Kune zvinorwisa vaakuwana. So, vonoti vana veIsraeri pavakaenda muRed Sea, maEgyptians aiteera vakaurayiwa paRed Sea. Vachakaitika ndechekuti vakatanga vatopindawo mumunana iwoyo.
nokuti vakafusirwa nemvura vari pakati. Problem yavo ndeyekuti vari kupinda mumiracle but vasinganamate Mwari. Saka zvikafamba usinganamate Mwari itya. Havana kuziva kuti vanovharwa nguva kungopinda chete. Mwari ndokubva vapa Moses vangeri rekuvhara. Iwe munhu vari mukati. Amen. Mamwe maopportunities mbotya. Wakaipa pane paanokutrepa nekukupa ine opportunity inoita sekunge yakanaka. Wese asiri right akakupfimba anokudza kuti vakadzi vese vandakarora wasiri right. Hapana nokudza kuti ndonetsa. But uya anonetsa. Kudaro izvi. Arume munhu tinobudaro izvi. Unotozona wana saka vamwe vaienda zvishura. Baba vagarike nawana. Zvinhu zvinouya zvakanaka so imabvunza Mwari kuti kunaka ukugohera. Pane zvimwe zvakangonaka so iri trap. Kune resistance inotaridza kuti Mwari vari kukurwira. Nokuti kana vari kudii kunoita sekunge kurwiswa. Iwe vachitokurwira. Nhumbi yaKristu nginoziva yakataura nemi. Pati ndavanhu vane nharo vari kushayisa space. Nhumbi yandakatakura haisi ordinary. Denga rakatotaura nemi kuti watakura zvedenga. But kune zvedenga ina panyika pachinetsa kudaro kuti ndiri kushaya space. Mwari vachiziva kuti ukangowana space mwana iwe unomuluza. So akaenda kuchidyiro chemhuka into a manger. Not by choice, pressure, resistance. Kumetsi kwatinonzwisisa kuti minus na minus anotipa plus. But metsi idzodzo dzishandise futi mulife. Kuti dambudziko rugare. Hapana zvapo. Kondo minus hapana zvapo. Usani dai metsi dzakati pane shona wairamba manje. Minus. Tono plus. Ayo, shona tsanangurikeka. Hapana zvapo. Zvapo. Uchibuda mudziko chipinda mune rimwe ramba uchingozva kuti Mwari vakatendeka. Pane kuri kuendwa, pane zvavari kuita. Vakashayiwa nzvimbo, vakatadza kugamuchirwa aine zvaMwari. Pamwe pacho vanhu vakuvenge nokuti una Satani, kutovengerwa kuti una Mwari wacho. But Mwari wako anotoziva kuti ruvengo irworwo pane pandiri kukupusha kuti usvike. Ukatarisa anoti Joseph, breakthrough yake muEgypt ine chekuita nehama dzinomumukira. Ane a dream to rule, but haana mari transport yekuenda kunzvimbo kwacho. Saka vehicle yakamudhiraivha ikoko ihatred. Kuvenga kunokusvitsa imwe level yauri wasingagoni kusvika dai waidiwa. In a place iri prophetic. Zvakanzi pano hapana room ndokubva vabva ipapo. Havana kubuda munzvimbo. Room yashaipa but vakaramba vari Bethlehem. Ramba uchitenda nekunamata Mwari. Kana vanhu vakasakupa chigaro wavo muchechi, chigaro wana Mwari wacho. MuBethlehem havasi kubuda. Why? Nokuti pakaprofitwa nzvimbo. Saka ndikashaya space pano, as long ndiri muBethlehem, I'm still in the prophetic arena. Ndokubva vaenda kumatanga. Chinondishamisa mhuka dzinovapa space vana havanzo. Hakuna mombe kana mbudzi yakaramba kuti Jesu abereke. Asi vanhu vane nhamo. Ndinenge vhangeri ranova ndiri kuti vanhu vanoramba but mbudzi inopinda. Mhuka dzakapinda Mwari ikawa ndo vakaramba. In that place here resistance, lava not by choice but no pressure. Vakaenda mudanga. Iri nzira yaMwari yekuchengeta chekuberekwa. Why? Nokuti kune zvinotevera. Also there are times yekuti nokuti hauzivi ramangwana, munhu anofunga ramangwana
Mwari vanoziva ramangwana. Shamwari pani pavanoita zvinhu zvausinganzwisise nokuti ivo vanotoziva. Iwo unongofungidzira. Maybe ramangwana rinenge rakadai. Utisai kusevha izvi nekuita izvi. Yeti ramangwana rako dai wati Mwari unoziva ramangwana. Itaise zvamunoda. Nokuti kune dzimwe hondo dzinozokutevera uri panzvimbo yakanaka. So vaenda in that place in a manger vakabatsirwa nemwana. Ukaverenga fedha rinotaura kuti mawise men vakauya nezvipo vakauya negoridhe. Gold harina basa kuti kudanga. Vakawana goridhe ravo vari kumatanga ikoko. Vana vakaberekerwa mudzimba mune marooms hakuna gold kwakauya bhemba. Vakaterwa nemashuruku. Vadamuwa musoro vese. But ari kuberekerwa mudanga kwakauya mawise men ane goridhe. Kune rimwe goridhe rinongouya bedzi nokuti uri munzvimbo yawanzi naMwari muwe. Because there are times when you associate gold near a better place, but you must associate gold near a prophetic place. Saying nzvimbo ichiprofita yaenda mudangai. Inauye kuti kare vanhu manamatira vaita vasati vaenda kuchechi vaenda kudanga. Kunotora mombe kana gwayana. Nekuti kana vaenda kuchechi vanopa mupristi varegererwa zvivi. Saka vanamati vekare vaenda chechi vayadanga. Utanga wapinda mudanga rako, wotora mbudzi yako kana wai, wonoregererwa kuchechi. Vakasikataure Bhabheri vatakura mbudzi. Saka Jesu paari kuberekerwa muchidyiro chemhuka, vhangeri raari kupa pekutanga mumhuka dzacho ndedzekuti ndauya kuzokuzorodzai. Manga manzwa nekuchekwa. Sanofunga ndosaka mhuka dzakati kugara kuwana space. Because mauya kuzoponesa nesuwo. Munzvimbo iyoyo mune vhangeri ririmo rekuti vanhu vaimbotakura mhuka. Saka this time auya neropa rinodarika rembudzi. Saka mhuka dzakanzwisa kuti murume uyu anoponesa mupe space. Mawise men ndokubva vauya negoridhe ikoko. Ukareverenga zvakanaka rinoti pakaberekwa Jesu ngirozi yakaburuka ikaenda kumafudzi vemakwai kundotaura. Tauya nenhau dzakanaka. Kwaberekwa Mesaya muponesi. Sei vhangeri rakatanga raudzwa vafudzi vemakwai kwete vafundisi kana chechi. Inhau yekuti kana gwayana raberekwa anofanirwa kutanga kuziva mufudzi waro. Vafudzi vemakwai ndo vakareceiva news dzekutanga nokuti ivo ndo vanodhila nemakwai vanofanirwa kuziva kuti kune but chiri kunzi chaberekwa segwayana munhu. Zvoda kuti Maria dambudziko rimwe raakaita kushaiwa the revelation concerning chaakatakura. Nokuti pakutsvaka nzvimbo anga asikafanirwa kutsvaka a place inoberekerwa vanhu. Nokuti chaari kubereka hasi munhu asi kuti igwayana raMwari imhuka. That's why Johani paakaona Jesu achiuya akati gwayana kwete munhu. Zvoda kuti Johani anga ane revelation iri deeper than Mary. Ndopane dambudziko rekutakurwa nemunhu asingazive zviri mauri. Vanonyatsokuziva vari kure but wakatakurwa naimwanzi nemunhu asingazive kuti mborani. Vanonge chaiye anogona kubereka panyama anogona kusaziva calling iri mauri. Unozoudzwa nemunhu asina kubereka kuti uya ane zodzi raMwari akadaro. Johani achiona Jesu akati gwayana. Kuna kuti Mary dai aizviziva aingonanga kudanga asina kubvira angokumbira kudzimba. Ukasaziva chiri mauri unokumbira zviri lesa. Ukasaziva nyasha dziri mauri unotsvaka platform isina basa. Chaakatakura munhu hongu but igwayana raMwari. So kana akaenda mudanga haana kushaya nzvimbo, awana nzvimbo nokuti chaakatakura chindechekudanga. Saka kubira John chapter 2 pamuchato wepakana kwatorodzi waini yakapera waini yakashota. Ndikazodiscover kuti waini haina kupera kana kushota but vanhu vakatadza kuziva kuti murume ari pano anombodza nokuti Jesu ndiye waini yeNew Testament itsva. Iye ndiye muzambiringa wezvokwadi. Waini inobva mumizambiringa mavines. So Jesu paanga ari pamuchato wepakana panga pane waini mbiri inopera neisingapere but vanhu vakashanda neinopera vachisiya isingapere. Mukadzi weSamaria paakaenda patsime akavarira kuda kuchera mvura mutsime rinopwa nekupera. Achitadza kuchera mvura mutsime rinonzi Jesu rinogara nekusingapera. Kunati munhu akashaiwa chizaroko anovavarira zviri temporal achisiya zviri permanent. Ende challenge ina Jesu anofamba nezvinhu 2.
problem ne solution. Nokuti paakakumbira mvura mukadzi Samaria akanyimwa ana kucomplaina akatanga kuadvertise yake kuti asidai waiziva waitokumbira waidinji neimwe ufunge namwari ndozvamuri pese paunoona ichallenge dambudziko mimba yaMwari. It's a revelation of a blessing in kuitika. Why? Nokuti Jesu paakakumbira bhoti raPeter ndiye Jesu akazokumbirwa naPeter kubuda mboti kuti vafambe vese pamvura. Kuti kufamba pamvura anoigona but ani mazuva anoti ndipo bhoti rako. Saka kunyima type iyoyo hauna zvawaita nokuti ukaramba nebhoti rako anongoti ndakungoroora ndi pamvura pacho. Kureva kuti Mwari vakakupa opportunity to do something in the house of the Lord. Take it as an opportunity. Usaonisa kuneswa because God can do without men, but men cannot do without God. Enda kuna Genesis uzvone Mwari vakasika nyika vakapedzisira nemunhu. Vari kutokupa picture kuti ndinonzopedza usati wako. Neimwe nguva Mwari wariziva kuti kutaurisa nemunhu. Dai vakatanga nemunhu tainyepepo. Amunhu anda credit zvese. Waizvonzwa kuti goma risina katoti ishaisai goma. Bethlehem ndonzvimbo yaprofita. But pari kubva munhu kugaleria kuzadzikisa chiprofita. Warira kutangirwa nevanobva kure iwe wakagara pedyo nebreakthrough. Favor yawakagarisana nayo wakashaiwa meso emweya inoonekwa nevanhu vabva kure. Amen. Sometimes when you are too close nechimwe chinhu haugoni kuunderstand kana kuona value yacho. Amen. Unozoudzwa nevanhu vauya vekure. Tinga mune zvinhu zvakanaka ndozvatoita kuZimbabwe. Kune vanhu vanobva kure kuzodiscover zvatiinazvo. Kunonzi kungezo vanhu vaitorima mambaira iri misha kune vakauya vakadiscover platinum. Vanhu vaita zvinhu vambaira muplatinum iwo. Osa pamwe pacho ugeri pazvinhu kwazvo. Chechi ndinzwe. Nzvimbo inonzi Bethlehem yakaprofitwa shoko rikagara. But munhu akatoita kubva Samuel kuti andobereka mambo wacho. Vasikana vese vanhu vese muBethlehem hapana. Yet it was a prophetic place. Resistance yekuti pana hapana room. Nofunga miri wakarwadziwawo nayo. Osa pane zvinhu zvinokurwadza nokuti hausi kuziva kuti zviri kuitirwa. Zvaunozoti waona wakura wafamba wanopafadzwa kuti asi Mwari makaita basa. Vanhu dai vakatitendera kuwana room dai mwana wacho tisisina izvo. Nokuti pavakaramba ndanga ndanzvengeswa kune zvinotevera. So usanetseka kuti munyika vari kuti kudii? Mwari wako une marongero aanoita nemadzimambo ekunyika. Mwoyo wemadzimambo iri mumaoko aJehovha. Vanogona kuronga problem yekuti unokuswera une stress kuti vanhu vari kudarirei, vari kuzviitirei. Imboigirwa nyaya iyo. Rumbidza Mwari wako. Namata Mwari wako. Unocontrola masystems are against you akava for you. Unodhila nemasystems ari kukurwisa akashandiswa kuti akurwire. MuBethlehem havana kugamuchirwa. Kugamuchirwa so kunotyisa. Ndokunga vanhu vese vakaona marooms vakasora vakabata shaya vana vati vaurawa. Takumana nenda kabereka kana kuumba zvangu. Maria ndo paakacheuka akaona kuti asi Mwari vamuchengetera mwana. Nekuda kwokuti kune vanhu vakamutswa mwoyo kuti vasandifarire. Osa hapasi pese pekuti vanhu vakasakufarira kuti ndiSatani. Mwari ngaamutse mwoyo kuti pasiri pako vanhu ngavarege kukutendera kwaipapo. Mukadzi anonzi Ruth chakamupa kuroorwa naBoazi. Kune murume aitofanirwa kumuroora aiva ahead of Boazi. Murume akaramba. Chaakarambira wakacheka rekodi yemukadzi uyu kuti anga akaroorwa naMaloni kuMoab. Havana kubvira vaita mwana for 10 years. Saka ndikamuroora ndatouraya nhaka yekuti vana vangu vasare vachitora minda. Saka ndo zvakamurambisa izvozvo, a record yekuti akabva uko asina mwana.
ikoko kurambirwa rekodhi iyi kwakaita kuti Boazi ati iwo kana usingamude ndakutora inini. Zvoreva kuti dambudziko rake rakashanda as a tool yekuti agone kusvika pana Boazi wacho. Kune zvikonzero zvaunoona kuti iwe munhu ari kurimainda challenge yako anokubohwa. Tawe haiti hazvitoti munono. Vandinofara nokuti angauya kuBethlehem. Kune tsika yekuti mumwe akaramba, zvimwe zvikaramba, Mwari vane sabhu yacho. Imagine kuti murume uyu ari kuramba Ruth, but pane murume ari kuti ukaramba ndotora. Inauga kuti pane picha yekuti haurambiki unotowana wako. Zvanzi ukasamuroora ndiripo. Ende murume uyu akaramba kumuroora handina kunzwa zvakawanda, ndakanzwa kuti mumwe murume zvake ndokubva azoroorwa naBoazi muridzi wemunda. Osapane pamwe kuti zvisina basa ngazvikurambe. Koma ngodiwa so unopoteswa Boazi. Imwe timu ngaikurambe ngaisiyane newe. Augoni kuwanikwa naBoazi kana murume uyu asina kukuramba. Saka uimanje anotenderwa kutsvaga zvikonzero. Imagine kana pane record yekuti akabva kuMoabu anobvira aita mwana but maita murume anoti ukamusiya anotora. Kuti Boazi ari kuti handina basa nezvikonzero. Mwari ngaakupe munhu anokuda pasina basa nezvimwe zvikonzero zvisina basa. Yakandinakidza ndayakaitika paJeriko. Rahabhu wakaroorwa but Rahabhu Bible rinoti aiva chifeve. Vachakagonekwa naMwari manje vanhu vakafa paJeriko. Rahabhu akasara akaroorwa. Kuroti Mwari vaiuraya evidence. Why? Nokuti dai akaroorwa vanhu varipo vaiti unapota kuchibvunza. Imagine time yako dai yakasara obva aroorwa wainyarare. Waenda nezvesei kuti handidi kukutsai meni bhanda kuti mungozivawo zvavo. So Mwari vakatoona kuti pano pakasara kana munhu 1 aroreke munhu. Mwari ngaurai dzimwe evidence dzisina basa. Kana pana ndakananisa yako Mwari ngamutamisa ende kuri. Favor yaRahabhu ndeyekuti Mwari vakakonzera kuti pashayikwe munhu anoita witness. Anoona muchando wanibvunza kuti pari anoziva kuti kudii vanoziva kudii. Mwari akatoziva kuti paripo anozotaura futi. Vanhu vese paJeriko vakaparara. Bozi pane munhu afunga kurangarirwa naMwari. Mwari ngaakumbire hondo dzako kubva kuvanhu vane makuhwa. Mwari ngaakumbire hondo dzako kubva kuvanhu vakamudzingise basa. Munzvimbo yeBethlehem mune kusagamuchirwa kurimo. Asi Bhaibheri rinoti mwana akaberekwa uye zvipo zvikauya. Munzvimbo ine zvinhu zviviri, resistance and gift. Naturally haugoni kuzvikonekta kuti dambudziko rugare. Zvipo zvakauya igoridhe riri kupiwa vanhu vari mudanga. Zvora kuti goridhe rako kana richinzi naMwari nderako, kana vakakuendesa kupi, tsoka dzevanhu vakaritakura ngavakutsvage ikoko kusvika wariwana. Kana vanhu vakakutsikirira vakakubvisa pane mamwe platform, Mwari ngaakuropafadze uri ikoko kumatanga kwakashoreka, nzvimbo yekuti vanhu havakugamuchire, but uri imomo goridhe rako ngarikuwane. Ndinofara kuti mawise men vaitungamirirwa nenyeredzi. Rimwe dambudziko nderekuti vakambopfuura nekumba kwaHerodhi. Herodhi ndokubva ataura mashoko ekuti mukamuwana muye muchititaurira. Usakuna munhu anoda zvekunamatirwa namati kutsvagirwa Mwari. Haleluya. Kuna anoda kuti Mwari kutsvagirwa so. Mukamuwana muye muchindiudza. Iye haana kana shumbe kutsvaga Jesu. Muye nekuti neni ndoda kumunamata. Saka nakira Mwari manje anonzvera moyo. Mashoko nemwoyo, Mwari unonzvera moyo. Nekuti une zvaunoviga mumwoyo, zvaunotadza kuburitsa pamashoko.
chitaura Mwari acho pamoyo pakamira sina program iri kunongwa ndei samari maito vane jealous to kill but anakuti mukamuwana mundudze noda kuuraya usakune unyengeri nevanhu wokuti dai Mwari atibatsira why nokuti vanhu vanova nemashoko akanaka but muchanoda kuparadza vanzi vamuwana vamupa zvipo they were warned in a dream pavanga vachiuya vaitungamirwa nenyeredzi pavakamuwana an angel appeared to them kurati ukawana Kristu level must change vasati vamuwana vaitungamirwa nenyeredzi yakati vamubvetse rumba kwairoti but pavakawana Jesu an angel appeared to them kurati their level yakabva from a star to angelic level nokuti kana wamuwana pane zvinofanirwa kuchinja kuzati ana Peter vaiva varedzi vehoyo vaibata hoyo vachitengesa but paakafamba naJesu pachidiwa mutero wetemberi haana kunzi naJesu bata hoyo utengese akanzi bata hoyo uivhure mukanwa kurati taapa level kuti hoyo yacho inobhadhara yega varume avaitengesa hoyo but pakadiwa mutero wetemberi Jesu akati kana waibata usatsvage bhaya iyo inotobhadhara yega nokuti kana wakuita neni there must be a difference paunoita wega nesimba rako neuchenjeri hwako ngazvisiyane nepaunoita nenyasha dzaMwari sweat and grace ngazvikuratidza a difference hauzati munhu mugarden waidya out of grace munyasha dzaMwari although he was sweating achishanda but chakaitika ndechekuti Mwari vanga vakamuropafadza adzingwa mugarden anga akudya out of sweat nemwe nzvimbo ndichiparidza munhu akati taiwa mufundisi Bible rinoti munhu anodya cheziya akati nyaya iyo irimo but idzokorore kuverenga futi paitukwa munhu pakanzi munhu uchadya cheziya aitotukwa kurati haisi original plan nyange uchikuda ziya you must eat out of grace nokuti statement yekuti uchadya cheziya kunge Zimbabwe yakaona unotokuda ziya usina kuti yakaopposite zvakaoma unoita basa rekutsvaga basa utokuda ziya uchifamba yeti rakati uchadya cheziya uko ukabuda kuti ubude mhara ahiite vhesi iyo ikwedu vanhu vatori kumabasa vachibuda ziya utoshashe kudya futi unorinzana uri pabasa kureva kuti design yaMwari ndeyekuti munhu waifanira kurarama by grace shanda nesimba asi usatrust your power trust his grace work hard but lean on the grace of God why nokuti ukati my sweat nobody blessing yangu walimita nyasha kuti flow mupenyu wako nzvimbo yavakaenda vakaberekera mwana inzvimbo isina kunaka imenja chidyiro chemhuka inosemesa isina kana vanhu vangauye kuzofara newe but Mwari akatendera tsoka dzema-wise men kuuya negoridhe mumenja tina Mwari anoropafadza vanhu vakarijitwa nevamwe vanhu tina Mwari unorangarira Mwari wakarangarira Ishmael to an extent yekuti vakataudza Abraham kuti I will also make Ishmael into a nation adzingwa pamba paAbraham bhodhoro remvura rapera vari kuBheersheba mugwenga Mwari vane a promise yekuti I will make him into a nation sapfungwa yako ngairegere kubatikana kuti vanhu havandida havandigamuchire kudanga kwakasvika goridhe vari mudzimba dai vakanzi kupupura iwa inonzwa kuti tine matambudziko takazourayirwa vana vemudanga ndovanopupura kuti tadzingwa takasangana nerimwe goridhe redu kune blessing yekuti nyangwe vanhu vakakudii inofanirwa kusvika kwauriko varume vakauya nezvipo zvokupa mwana aberekwa havana kuenda kudzimba vakaenda mudanga usapane nguva yekuti apa ndabviswa apa ndo pandaifanira kutoona breakthrough kurarama kwangu mari dzangu inda vanhu vanibvisa ipapa ndo zvaunofunga Mwari ane nzira dzakawandisa dzekukuropafadza uri ikoko kunonzi kuye munhu hakuna munhu anokuona Mwari anovhura meso evanhu vanogona kuona iwewe ikoko ndakambombopa testimony ndakambosangana nerimwe goridhe ndiri mustreet kwete kuchechi muroad ndichiita evangelism kuna Mwari unoronda tsoka dzevanhu kuti vakulokete kwauri ikoko kwakasara kusina basa a place inonzi Bethlehem ine zvinhu zviviri
rejection negold. Hadizoanza kushumira but shida kusangana ne rejection. Banawe uzokuta ndipolide futi riripo. Mukulenga musagamushirwa. Mwaraka murongera chakanaka. Iringe nawe muri Zakaria, baba wa John the Baptist. Akura kwegura asina mwana ndokubasangana nemutumwa ari pa church service achipa zvipiriso. Ndokubanza uchawa nemwana anonzi John but achibuda all of the holy akabuda asingagone kutaura. But gorera atadza kutaura ndogorera bata nhumba dzimai vake. Kunati vanhu vaiti vakamutarisa vaiti ane problem. Vakatarisa adzimai kuti problem ine breakthrough mukati. Because akakura asina mwana. Gorera akanzi nemutumwa uchataura nokuti vaita nharo. Ndogorera kaita adzimai no. So vanhu vachimuzvira tsitsi kuti wakai mufundisi achataura zvinasi kumufambira ozona adzimai kwakutopusha. Mwari rudziya anosanganisa nhamo nerugare. Gamba iko kubatwa mazwi kushayiswa mazwi. Chiprofita chezviri kutoitwa naMwari muupenyu harisina kudzimwa. Nokuti waari kubereka anonzi izwi. The voice that cried in the wilderness, no calling ya John. Vakamubvunza kuti uri ani zvika ndiri izwi rinochema murenje. But izwi raberekwa nani nemudhara asina mazwi. Dambudziko rako ingangodaro iri mbeu zvakanaka zvida kuberekwa. A voiceless father akabereka mwana anonzi the voice. Powerful. Asi kutaura osamufundisi basa redu ndirokutaura. Ukanza uchataura vanhu kuti vakuinvite azvichaita. Peter pasina. So there was no invitation. Vanhu chingoti madhara edu aya mene utsotsi wakaitika arangwa naMwari. Saka kune vanhu vanotanga vanonzwa Mwari. Ukaita problem kune vanhu vanotanga vanonzwa Mwari ati ndagadzirisa munhu wangu. Asi kutaura vanhu pane zviri kutoitika zvakanaka. Blessing iyo ndoida yekuti hautaure asi vanhu vanenge vachiona kuti unayo. Vanhu vakaronga kuda kuuraya Lazarus amutswa naJesu. They planned to kill Lazarus. Say why? Nekuti vanhu vaiti vakaona Lazarus vaiona kugona nekunaka kwaMwari. Kwete kuti Lazarus anga ari preacher. Aiwa kuwaya aikonzeresa. Aiwa takapfuura kuti Jesu ane nharo ukona tsana. Saka vanhu vakafunga kuti Mwari ngakuropafadza zvokuti hamutauri. Vanhu vanoti vakamuona kuti asi Mwari anochengeta vanhu vake. Blessing yako ngaitaure, iwewe chinyarara ropafadzo ngaitaure. Ungopiwa mota yakanaka ukadarika vanhu vangoti asi Mwari anoseudza marombe tsanara. Lazarus hana zvaita. Kungoti anda kungoenda kuCrayfontein. Kungopfuura neko silent noise. Saka kubeta kuuraya munhu. Saka problem yavari kuti vada kuuraya Lazarus vamutswa naJesu, Jesu ati achiripo. Anongotswa futi. Vanhu vanoda kukurwisa nokuti Mwari akuitira chinhu vari kuwaste time. Haafi agere pachigaro chenyasha nokusingaperi. Enya yavavhara Mwari anovhura imwe. Masuwa vari kukuvharira Mwari vari kukumuvhato anagalefu. Ropafadzwa saLazarus wekuti hauna nidhi yekuzvitaura. Zviri pauri zviri kutaura kuvanhu ukuru hwaMwari. Goridhe rakawanikwa mumatanga. Pamwe pacho inewe better place yawaishumira nekutsvaka. But uri mudanga imo munzvimbo yakashoreka. Mwari ari kuronda tsoka dzevanhu vane zvipo zvakanaka muupenyu hwako. Chakanaka chichakuwanira muarea iyoyo yaunofungidzira kuti hakusisina Mwari. Nokuti uzakana uri mumatanga unokuti but inda Mwari vandi rejecta kudaro. Favor yaJehovha ngaikubate mudikani. Nzvimbo yauri vanhu vasingakufarire Mwari ngaaite zvishamiso. Oza vanhu vakakumaka Mwari akakuropafadza vanhu havanonoke muchinja. Kuti tipoyo kanhamba dzenyu mazuva ano musikubatika. Vana vanonoka. I remember pandakatanga kushumira so. Murongo anoziva. Murume ndiye akanipa bhutsu dzandakatanga kuparidzisa. Pakuwadzana 2006.
akaine bag yane matrousers nebuzibonda yaparidza nemapush. Saka vanhu vepamba patairota vabva vataura kuti vakaudzwa nevanhu kuti muri pamba penyu anenge ari kuhwara. Boza kana usati wakuti pfeke iwoso unenge uri muranda washe kwete man of God. Anati muranda washe. Akavanzwana kuti muranda washe ngotarisa bhutu dzavo kana ndozvaakutaura. Ita man of God imwe level. So vaiudzwa muzee unopamba penyu anenge ari kuhwara kuseni akabata kabhaibheri parengi achiparidza mapfekero ake nezvaari. Saka pamba pandaigara vaibva varamba kuti aiwa agari pedu kudaini kuseri. Mwari ndokubva vaita zvavakaita. The same people ndovanga vaudza vanhu kanogara pedu chaipo pedu. Havanonoke muchinja. Ropa fatu zvokuti vanokutsvagawo. Ini ropa fatu ndoida. Ino kubvisa pane mwele usakona vanhu kuti ukafonera nokubvunza kuti ndiwani unchizwana. Hamba kuseva nezita pana. Azvinoembarasa nai. Wafuna neconfidence kuti kwamuri sei ndiani zviya. Mwari ngaakubvisa ikoko. Kunobvika mudikani. Nokuti ndiri kuona goridhe riri kuenda mumatanga. Goridhe riri kuenda pavanhu vakashoreka. Silva inokuloketa uri munzvimbo inonzi haina basa. Why? Nokuti uri mubheterehema nzvimbo yakaprofitwa. Varume vane goridhe havana kuenda mudzimba vakasvika mumatanga. Vakasvikowana Maria naJosefa nemwana. Bhaibheri rangu rinoti they worshipped him, not them. They worshipped him. Ndobva vasiya magifts. Jesu wacho chipo chatapiwa naMwari. But vakacelebrate chipo nechipo. It takes maturity to celebrate the gift of God with the gift. That's why Bible rakavati more wise men. Because it takes wisdom to appreciate a gift with a gift. Jesu chipo takamupiwa naMwari. But kune vanhu vakauya kuzomupa iye ari chipo vakauya futi nezvipo. That's why denga rakavachinja level kuti amudzokere rodi yamambouya nayo. Bible not they went back a different way. Ukagona kuremekedza Mwari nechipo kune nzira dzinochinjwa. Haurambi uchifamba munhamo iyoyo kana waremekedza basa raMwari nezvipo zvako. Ukareverenga kuti they went back a different way. Why? Nokuti pavasvika vakapa Jesu, Jesus is the way. Kureva kuti haufambe your own way wamudzira inonzi Kristu. Anokupa nzira yakanaka. Ukamushumira nezvauinazvo ane nzira dzaanofanirwa kuchinja. Marari vakabviswa fear nokuti kana ati muzouya muchindiudza is a king vaifanira kutya kuti ngatidzokere kuna mambo. But nokuti vasangana na the King of Kings, they went back a different way. Chakachinja nzira yavo chii? Vapa Jesu anonzi nzira. So paunopa Mwari uri kupa Mwari anonzi kubudirira. Uri kupa Mwari anonzi utano. Uri kupa Mwari anonzi favor. Kuti paunoshumira Mwari nezvauinazvo Mwari aramba akanyarara. Hakudzorere munzira dzekudhara azviite. And angel appeared to them akavaudza kuti don't go back the same way. Amen. Appreciating the gift of God with a gift. Mwana aberekwa. But mhando yezvipo manzvanzi vakatouya negoridhe. Kurati havana kutarisa zera. Vakapa with revelation. Kuti ane a ministry yaachada kurana basa rashe. God representa mari, finances. Kurati vari kupa vane revelation ye future ne destiny. Azviite kucelebrate kamwana kaberekwa nekukapa goridhe. Kanoridi kurati vanga vasingaone mwana. That's why kuna Herodi vakati tiri kufambira mambo abe
aberekwa. It takes wisdom to see a king in a child. I was saying Jesu baaka feed 5,000 ichingwa. Zanzi waenda kumbata kuti vamite mambo. Yes, John chapter 6. Vanhu vaguta, usana vakaguta vanhu vakufunga zvakawanda still. Vanga vaparidzirwa vaneta kana kamufunga kumita mambo nekuparidza. Apa ndishefu munhu. Kudya uku kune nyaya yazvo. Taizviona mubasa mukaronga strike kuti mari ishoma. Mulungu vaingoshedza ari kutungamirira kuenda kuofisi obva apiwa kofi nemabhisiketi. Unonzwa kuti vari kuti ishoma. Kunga yake yatowanda. Loko wakati notisa munhu wamakuwa wakamushedza wakamupa tii watopa makuwa akawandisa. Unonzwa nezvaasina kufambira. John chapter 6 vanhu vaguta vakati mubatei timite mambo. Yet my wise men vari kuda kuona mambo aberekwa. Kuti vari kuona the king. Pasina miracle yaitwa. Why? Kuda kuti vari wise. Vakamuona ari mambo. But kune vakati vazoguta ndobva vada kumita mambo. Church ndechimwe. Resistance. Aireve kuti namwari wacho ari kukuresistawo. Mwari vari kutoziva zvavari kuita vachitendera vanhu kuresista kudaro. Zvakatotenderwa kuti Maria shaiwe nzvimbo nekuda kwekuti chaakabereka achifanirwa kuurawa munhu akauya kuzomupa upenyu hwake kwete kuzotorerwa kana kubvutirwa. Usabva muBhethlehema. Dambudziko rina Mwari Yohani. Vana vake vakanetsana vanoramba baba. Unoona munhu asina namata omubvunza kuti eudhamu nezvavakandiita. Pane mashoko avakataura. Munhu anotadza kunamata Mwari nokuti akanetswa nemunhu. Kwete naMwari wacho. Imimi semhuri mukanetsana mumunhu ungati mudhara ndichamuda. Kana musha muchaenda mama ndichawada bhozo rundituka. But kuchechi manje vanhu vakanetsana vanoramba baba. Vazhinji vatokunyika vanoshadza kuchechi vane zvavakandiita. I want to tell people kuchechi hakusi kudenga. Kuchechi hakusi kudenga. Hapana. Muchechi kutodengera dzemo. Mubhaibheri chaiyo ukaverenga New Testament uchaona kuti Anania naSafira vakafira muchechi. Muchechi kunourayiwa munhu. Hakusi kudenga. Ivamonye moyo wokuzonda kainga Mwari. Kuna matambire gedza. Kana vakaniresista mamwe mapositions, I'll remain in Bethlehem. Nekuda kwakuti ndonzvimbo yakaprofitwa kuti Bethlehem Juda nyenga uri mudiki asi mauri uchaberekwa mambo. Ramba uchinamata Mwari. Nokuti nzvimbo yauri naMwari vaunonamata aramba akanyarara. Vanokumukira haisi nyaya. Mwari azoti kukumurira sei vanhu vachikumaka kudaro. Aiwa imwe strength yake zvanzi kunogadzika tafura pamberi pavadzivisi. Kuti anotozvidawo zvokuti umbodziviswawo. Wai nokuti ndo paanonzwa kuti tafura yakugadzirika manje. When the enemy comes like a flood, the spirit of the Lord will raise a standard. Chinotanga kureizwa haisi standard. The enemy must come. Arunga zvese kuti ndakurwisa. Mwari woti ndopakudiwa chiyero chepamusoro. Resistance yese. Ifuratire kuti Mwari muri kuziva zvamuri kuita makatendeka. Goridhe rangu ndinoribata chete nyangwe mudanga imomo. Kune vanhu vasangana nenyasha zhinji vari muenvironment yavanga vasingade yavakaenda nekumanikidzwa by force. Izvo zvitese tichemera kuonawo mavhiza tiende kuAmerica. Generation yakatanga kuenda yaiswa danda paura. Slave trade. Kune vaiswa cheni kuenda kuita kutoda mapepa. Kune nyangwe wakaiswa cheni izvo so vari pari nani. Vachikoendwa necheni pamutsipa. Izvo takutotsanyira nyaya iyo yevhisa. Kuda breakthrough.
but kuni kwaendwa ne challenge. But wako kune challenge, kune pressure, kune rejection. Mwari anotoziva kuti this challenge will take you to the right place. Bible rangu rinoti all things work out together for good. All things. All kunanga kuti zvese zviri right nezvisiri right. But uchingotenda kuti Mwari vanonigonesa uye vakatendeka. Mwari unogadzira kuti pa all things paite work out for good. Enemy yako ngainzwe kurwadziwa kuti ndakacontribute kuti munhu asimuko. Ngozi pandakamuverenga ndo pane kusumuka kwake. Ini chandinoziva Satani anotoshandirawo Mwari. Iye haazvizive because haatambira. Kuti Jesu aende pamuchinjikwa Satani wakapinda muna Judas. Akatengesa Jesu akaenda pamuchinjikwa tikaponeswa. Kuti tiponeswe, Jesu akarohwa akava nemavanga. Shoko ndobva rati nemavanga ake takaporeswa. Mavanga acho anakwagadzira ega. Kune vaiti tiri kurwadzisa kuchipora vanhu. Kureva kuti wakaipa basa rake neikuita kuti zvakuzviite. Scripture inoti dai wakaipa aiziva. Haitendera Jesu kurovererwa pamuchinjikwa. But nekuda kwekuti ane ignorance, pese paanofunga attack ari kunena promotion inechekuita newe. Saka aufanirwa kuvhunduka kuti indava ndirejecta ndiri muBethlehema ndakatakura zvaJesu ivo vanhu vanodarirei. Ramba uchiti Mwari makatendeka. Goridhe rangu ndoriwana muarea of rejection. Because hakuna chinonakidza kubudirira munzvimbo yawainzi nevanhu hausumuki. Ukafly ukaenda kuAustralia wanaita mari dzako. Hakuna munhu ane pressure newe kuti mari dzako uripo. But ukadzoka kumaraini kwawainza usumuki. Unonzwa impact yekunaka kwemari yacho. Saka uchiona munhu akatokufira hwaya mota kuenda kuZimbabwe. Mumaraini maakakurira. Anayo yakanzi Gauteng province. Zvinonakidza kuti area yaunonzi zvako hazviite zvikaita. Area iyoyo unonzwa kuti impact yeumwari nekunaka kwake. So mu area of rejection, Mwari ndo maakataimira kuti unosumuka maoko amakirwa ino. Oza zvinhu zvikaitika kuna umwe anonzi apa pane potential area yacho environment yacho yakanaka. Mwari anotsvaga pasina kata potential yacho. Pane rejection, pane kusadiwa kwese. Mwari ndo vanoda kuti zvako oza zvikanaka mu area yakanaka zvioneke Mwari wacho. Mugwenga muri kuitwa 40 years. Mwari ada kuprova kuti I can feed my own people. Mu desert place musina chingwa, vanhu vaenda kuchingwa. Kwete unotenga chingwa, unononga. Moses basa rake aingobata maiki kumatendo utoshedzera kuti kuchingwa. 40 years dzemugwenga, ukamwari aida kuratidza unyanzvi hwake. Mwari ngaaratidza unyanzvi hwake pataipi yako. Iye anoti ndinosimudza marombe, kureva kuti arikutotendera kuti pane rombe repanapa. Pane rombe ratendera kuti Mwari aratidze kuti ndiri Mwari. Every challenge, rejection is a prophetic message. Ndakaudza vanhu kuti ukaona uchifamba usingasangani naSatani, usafunze kuti una matastereka. Zvingatoreva kuti muri kuenda same direction saka musangani.